Kwazivai amatereri nhasi tikafamba kuti tione chiremba vatazwa nemukurumbira nyaya dzavari kubata dzakasiyana siyana. Tikati aiwa rega tichinzwa kuti sekuru ava vakambobva kupi, zvakambofamba sei, timbonzwa nhoroondo yavo nezvimwe zvavanobatsira kuti zvakamira sei. Sekuru makasimbera? Ndinofara hangu kana makadiwa. Aiwa tinosimba. Ndinofara. Sekuru tingade kuziva kuti nhoroondo yenyu imimi makaberekwa kupi, uyezve basa kuti muzonzi sekuru kushu zvakabva kupi, zvakatanga rini? Ndinotenda hangu. Ini ndinonzi zita rangu rokuberekwa ndinonzi Fibion Kufandirori. Zita rebasa rangu ndinonzi Sekuru Gushi. Kumusha ndekwa Mutoko unonzi Kwakawazva, Chief Charewa. Nyaya iyi matangira yakaita ndeyekuti ndakarwara neronda rakadhonza makore nemakore richindinetsa. Mukufamba waingonzwa kuti pane chiwanhu chiri pandiri kana kuti pane mudzimu uri pandiri unoda kusvika. Saka mukurapiwa tatenderera kusvika tazoenda kuMozambique kunonzi kuSongo nevabereki nemhuri yese, wakuru ndikati wakuru vamwe vanga varipo nevamwe vachiripo. Taenda ikoko tasvika ndokwakazonotsanangurwa kunzi kwete, urwere uhwa muri kuona pamunandarume uyu pano svikiro riripo kana pano mudzimu uripo unofanira kusvika paari. Ndobva wanzi zvatiri kuda, toda kuti munhu apore uyezve toda kuti mudzimu wacho usvike. Ndobva zvaitiwa saizvozvo, tikadzoka tikaya kumusha, chikaranga chikaitiwa, mudzimu ukatanga kubata pandiri. Ndobva ndakatanga kurotsiwa, ndakurapa vanhu mishonga nemiti yakasiyana siyana, vanhu nematambudziko wachiuya, wamwe waizouya mushure mekunge ndatowaziva kare kuhope kuti kuno vanhu vari kuuya vakadai vakadai. Alright. Pakaitika zvese zvimamani makore makani? Kana ndisingakanganise ndakaberekwa musi wa 3 June 1972. Zvinoreva kuti izvi zvinhu zvakazotanga kuma 88. Saka tinoti ndanga ndaa kuma 16 years. Alright. Makaritanga muchiri zera diki chairo. Alright. Pane pamataura kuti mimi makaita ronda. Kureva kuti mudzimu kana kusvika pamunhu unogona kusvikorwadza nyama. Ya, ndakatozvionera pandiri nokuzozvionerawo kuno vamwe vandakubatsira. Kuno mumwe anotouya asidzi munhu ari kutakurwa arwara zviri siriyasi, anetsika muzvipatara, anetsika napano nepano, ozosvika pano toona kuti aiwa pano vakuru vari kuda kusvika pavari. Asi masvikiro avo anoita acho zvakangofanana nokunaya kwemvura. Imwe mvura unotinzwa nokutinhimira kwayo kuti mvura iri kuuya ine simba mushure mekunge wanzwa zvinenge zvichiitika zvacho. Alright. Saka imimi vanhu vakaita seivavo vanoti vane midzimu isati yanyatsoitirwa chivanhu, kune vamwe vaya tibatanzira nevamwe vaya vemanjuzu, munobatsira here vanhu ivavo? Munozviitawo sei? Zvakanyanya izvozvo tinobatsira. Tinotanga tapinda muno mudare rasekuru, toona tiri pamwe chete kuti mudzimu uri kuti chii chaitika pamunhu uyu. Kana toona kuti mudzimu wacho uri kuda nzira ipi iri kuda kubatsirwa, ndewe manjuzu uda kuitwa zvekumvura here, aiwa ndewe mudzimu uda kurapa here, isvikiro roda kusvika here, ndewe mvura here, nekuti midzimu yakasiyana siyana. Saka ipapo ndo patinenge tazoona manje kuti izvi zvinoda kuitwa pano munhu ndo zvakadai. Asi tingati tine vanhu vakati wandei wataitira, tinonge zviri kufamba zvakanaka. Aiwa, matsanangura kwakanaka. Sekuru mukurapa kwenyu kwamataura nhoroondo, ndezvipi zvimwe zvezvinhu zvamainyanyorapa? Iko zvino izvi chirwere chandisati ndawanira mishonga, chirwere che-HIV. Asi tikataura zvirwere zvepabonde zvakafanana nesiki, panapa tiri kuzvigadzirisa zvichifamba zvakanaka. Toenda zvinana kenza, tiri kudhonza nepatinokwanisa, tichiedza kuwedzera miti yakasiyana siyana. Asi kuno vamwe vatiri kubatsira kana ichiri kutanga zviri kudinai, iri kupera. Tozoita vari kuuya vachipenga, zvimwe dzenguva vanhu vanopenga nemhepo dzemumusha, zvimwe ndozvekuromba, zviri kubatsirika zvakanyanya, vanhu vachipora. Alright. Pane vanhu vekenza, vamwe vaya vari kutanga vaenda kuchipatara kunoitwa aya anonzi makimotherapy aya, ekuti vanhu vanonzi vari kupiswa. Munhu akadaro anokwanisa kurapika here mudare menyu? Inorapika kana yatodaro, inenge yanaka, nokuti inenge yakuti chiremba toona futi kuti ikenza nematare edu, uko yaonekwa futi kuti ikenza. Saka inenge yakubatsirika zvakanyanya. Alright.
tapadzwa zvakanaka ipapo. Tine nyaya yanetsa yashungurudza muZimbabwe, nyaya yegumbomba gumbopanze. Matare munomabatsira futi? Akanaka matare yenyu baba. Handifunga kuti zvinhu zvinonetsa ende zvinhu zvinoshungurudza baba, kana ndisingade kunyeberai kuti munhu wauri kuchengeta ndiwe unomigira zvokunwira, ndiwe unomigira zvokudyira. Munhu iyewo pedza uri kugara naye wakaendesa ng'ombe, kana nyangwe hauna kuendesa ng'ombe, asi avako zvinotozivikanwa pamutemo kuti mukadzi wako pamba muchigara mese, zvinorwadza. Ipapo taakisa rukawo, kana tasvika panguva iyoyo taakisa rukawo. Ende rukawo wakasiyana-siyana. Kune wegudo wokuti ndikakugadzira, ukanogadzira mudzimai wako, ari kungosangana naye anotanga kumhanya achikwira mumuti, achijamba, achida kukwira mumwe muti, achida kujambira mumwe muti, achingodonha, achiroera pasi, achikuwara. Ipanishment inofanira kuwanika kumunhu. Kune wenzou wokuti munhu anozvimba makumbo ayo kuita danda kudai, ese makumbo acho. Munhu anofanira kukuwara achiziva ega kuti zvaaita hazvifaniri kuitwa. Kune wembwa wokuti unotowaona wakabatirana papi ipapo, iwo tinoutora panguva inosangana imbwa hadzinohonoba zvinenge zvasungana paya. Ipapo tikangokwanisa kungobata, tikangotora zvishoma-shoma zvatinoda, ipapo zvapera. Tikakugadzirira, aiwa zvanaka izvo. Saka kurukawo tiriko zvakanyanya chaizvo. Alright, ndinonzwa kuti hanzi kune rukawo rwehove. Rwehove uripo, unonzi muramba. Wokuti kana munhu achinge aita izvozvo anotanga kunzwa kutsva zvakanyanya. Kana kuti apore kurwadziwa kwaanenge achiita panguva unotomisa muzidhishi romvura muchimudira mvura, asi musoro munenge muchifungaira tuhutsi, kuratidza kuti ndo zviripo. Wakawanda. Imwe nyaya yatinetsei mazuva ano, vanhu vari kubirwa zvakanyanyisa. Handizivi munobatsirawo here vanhu vari kubirwa, ende uyezve ndoda kuti munditsanangurire kuti nyaya yekubirwa muri kutanga magadzira musha kuti pasabiwe here, kana kuti munobatsira zvese kuti munhu abirwa zvinhu zvake zvidzoke? Totoda wabirwa wacho, watobirwa wacho chaiwo ava wanouya hawo, nekuti kana munhu uine musha wako unoda kuisa rushowa. Kana chiti rushowa munhu unochengetedza musha wako kuti usabiwe zvachose. Asi wabirwa wacho tinochitoada kuti wauye pano. Wongouya iwewe kana kuri kuti wakabirwa mumba, tsvaira mararomba mawakabirwa imomo, wobva wauya naye. Kunyangwe zvaane nguva yakareba hazvina basa, ndanditsvaira chete marara omumba makabirwa imomo, wouya nemarara iwayo. Iwayo ndiyo atichashanda naye pano zvawakabirwa. Patakakura kune imwe misha yekunzi hanzi ukaenda ukada kuba ipapo haugone kubvapo, unogona kudzengereka uripo. Kune vamwe yekunzi gejo ranamira pamafudzi. Izvozvo tinoita, takatobva kuiita nyaya yacho pamutoko. Vanhu vakaba pamba patanga tagadzira, vanhu vaba pamba patanga tagadzira kudhuze nekwatsiga, vanhu ivo wakatakura masora, takatowasiya kuti wasiyei vaende pamagadziro takaita, takati ngavamboende, wakanotenderera pamureva papolisi paya, wachienda wachidzoka, wachiramba wachinotenderera kusvika wazida kutobatwa nemapurisa, mapurisa akavauya nayo pamba pamutoko, tiri pamutoko. Izvo zvinozivikanwa kunyangwe kana mapurisa pamutoko vanozviziva. Wakauya nawo wakasvika kuti vanhu ava ndio zvatavaona vachiita, tikati wakaba zvinhu kwakadai, wakanowanidzwa zvinhu, wakauya wakapiwa zvinhu zvavo, vanhu vakaenda kujeri. Basa rakanaka. Sekuru, ndoda kuti mundiudzewo zvimwe zvandogona kunge ndisina kutsanangura before tisati tavhara chirongwa chinechi, kuti muzivise mhuri yeZimbabwe zvimwe zvamunoita. Ndinotenda. Kune nhau dzeurombwa, urombwa chaiwo, vanhu vakaromba zvinhu mukauya panapa. Tinokurudzirwa kuti zvinhu izvi tisaite zvokudzingirisa chiti kwabatiwa nyanga, kwabatiwa chakati. Ndine kurudziro yekuti chinhu ngachiende kunopiwa muridzi wachene. Iwewe wakaromba, iwewe wakatora chinhu iwewe. Ndinokuti iwewe nechinhu chako chawakatora, handi tutange tafesana nong'anga yani neng'anga yako. Tosvika kung'anga yako toiudza, shamwari wakapa munhu uyu chinhu, woti hongu, iwewe ng'anga iwewe, newewe wanyanya kuromba, handi muri wangani? Iwewe ndopiyo zvinhu zvako, iwe tambidza munhu chinjani chawakatora chiye, iwe wotora dumawo pang'anga yechinjani.
kana ng'anga ichizokuti aiwa ndipe dhora kana ng'anga ichiti ndipe pondo zvakwamuri asi toda kuti upereke chinhu chinatsodzoka zvichene kuvanhu kuti wakatora chinhu. Ehe. Wogura kuti mamungosvike mobata. Izvozvo handizvifarire. Zvinobatiwa zvinhu asi ini ndinowanzofarira kuti ngazvidzokere kuno akazvitokwa zvakabva. Izvozvo ndio zvandinonyanyofarira kuti munhu akaromba ngaadzosere zvinhu zvifambe mune zvakanaka. Kunyaya yevanhu vanorwara nepfari. Pfari inorapika. Inorapika zvakanyanya ende ndo chinhu chingori izi pakurapa ichocho. Ndava pfari zvainoita inongouya pauri yosvika yodonha hauchazivi zviri kuitika asi marapiwa ayo akatireruke asi ndinowanzoda kune awo wasati watsva kana uchinge wazotsva nemoto inondinetsa handidi kunyemberai. Ya muri yeZimbabwe muri kunzwa ndo nyaya yatanga tinayo muzuva ranhasi. Hurukuro tina Sekuru Gusvu vachitiudza kwavakabva uyezve nematare avo mabasa avari kubata mukati mematare echivanhu. Chandoda kutanga kutenda ndotenda Sekuru Gusvu nemugaro watikaita nawo kunoku. Tane 4 years tichigara nawo. Hatina kana dambudziko kana wakabatsira murwere auya asatambudzika chiti haana pora. Tungoona nekutendwa nesu vakomana vemaraini kana mabasa chaiwo takatosunungukirwa zvekuti totenda murume uyu nemabasa ake dai aramba akadaro. Hapana kana chinombotikanganisa kana kuti takanganisa kana kuti tinotenda nemabasa ake dai varamba vakadaro. Ndinotenda Sekuru Gusvu nezvatiri kuitika munharaunda. Pane zvatorwa nemukomana wekudzikira tichitanga kuzvinzwa isu taitya chiti culture nekurasika but zvakawanda zvatiri kudzidza kubva pakudzidziswa mune zvemadrugs nezvakaipa zvinoitwa nevechidiki vedu vakawanda. Ndingotenda nezvezvo zvinoitika munharaunda muno. Alright. Ndezvipi zvimwe zvezvinhu zvamunganyanyotaura tanzwa mutirana wemabasa munogona here kutitsanangurira kuti mabasa muri kuti chii? Muri kupiwa mabasa mushanda panapa here makaitwa matare kuti muwane mabasa? Taitwa matare kuti tiwane mabasa. Alright. Alright. Saka apa mukuenda kubasa? Alright. Tichienda panyaya yevarapwa mutira kuti havasi kudzoka. Ndezvipi zvimwe zvirwere kana kuti matambudziko amunoziva akarapwa pavanhu vamuri kutaura ivavo kuti matambudziko akaita sei? Pane kana kensa chaiyo pane akatombosvika achema neronda rakapora zvandakaona inini. Ini ndinopupura pane zvangu ndine problem yekuzvimba makumbo nemaoko but ezvinozviita sezvaita kutosererwa kuenga wafuta kudai. Alright. Zvakakutorera nguva yakaita sei kuti unyatsoti aiwa ini ndaright? Tonga 2 weeks. 2 weeks. Alright. Pane zvimwe here zvezvimwe zvamunoziva zvirwere zvavanorapa besides nyaya yekuzvimba, nyaya yekenza yamataura? Zvirwere zvepabonde vanorapa futi. Alright. Aiwa, muri Zimbabwe ndiyo nyaya tine vakomana vari kupupura nekuda kwebasa riri kubatwa naSekuru Gusvu. Nzvimbo ine inonzi chii? Kaseke village. Kaseke. Tine maseke but Kaseke village. Kaseke village. Alright. Ndo mabasa ari kubatwa naSekuru Gusvu kuKaseke village. Maseke umo vaziko pari kuitwa mabasa anoshamisa. Tiripo makadiwo. Aiwa tiripo. Mungatiudzewo kuti dambudziko ramakanyatsobatsirwa naSekuru nderipi? Rekutanga kudai ndakamuka ndakakanganisika kuita sekustroka karoti tingati kustroka but kuchivanhu zvine zvazvinotoreva kurohwa nezvinhu. Saka ndakazobatsirwa naSekuru Gusvu panapa. Alright. Saka nanhasi asi wasara mbichana kudzokedzana muromo wangu wakanga watomonyoroka kudai. Musi wa1 wandakafamba ndakadai asi ndakabatsirwa naSekuru panapa kusvika ndite 1 February 1 January 1 January. Neziswe ranga risingatoita zvakanaka zvese ndakabatsirwa panapa naSekuru ndakaita zvakanaka. Alright. Kozoti zvegumbo iri amuri kuona iri ranga raita maronda ainetsa kupora akangoshama nosvika akaita 3 months uchiona ronda kuti ironda iri
asi risikavhari richiramba rakangovhurika. Saka sekuru Gosvi ndo akandibatsira zvekare maronda iwayo akapora. Alright, makambozama kuenda kuchipatara ere pamakaona mane dambudziko? Ndakatomboenda. Vaiti chi? Taipiwa mushonga nemapirizi but waingoti hapana, but pandakanga pasekuru Gosvi ndichikokwizwa mushonga wandakakwizwa nekuti izwa zvangopora pasina kana mazuva mangani. Alright. Yeah. Ndezvipi zvimwe zvezvimwe zvamunoziva pamabasa anobatwa nasekuru? Sekuru Gosvi vakanaka zvizhinji, munhu anoratidza zvechikuru chaizvo. Auone kana achida kuda zvevakadzi kana kuita zvisina basa mudunhu, notagara nawo zvakanyanya mudunhu medu muno. Vachishandira muno. Hoi munotogarawo muarea muno? Tinogarawo muno kuzasu. Alright. Ukaona munhu achipupurwa nevanogara nawo, anenge ari munhu akanaka. Vanhu vazhinji chero ukava muprofita, chero ukada chii, vanhu venharaunda yaunogara havakutambiri. Chokwadi. Sekuru vatibatsira zvizhinji muno. Kana ndakati sekuru tapererwa nechakati, ndikuda kumhanya pakati tidai, muzukuru bata ukadai umhanye. Totoda kunge munhu ari mufamily medu but ndisekuru vari mudunhu medu vari kurapa vanhu vazhinji muno. Zvavakandita zvizhinji zvakanaka zvizhinji. Vakandibatsira ndakapora. Zvoti kana ziso iri mamusingaride musi watafuba takanhingiri newoyo. Tichichucha musodzi chonge rine buri ndichitogara ndakadai. Ziso risingade. Saka kutodzokedzana muromo wacho wadzokedzana zvokuti. Ndinotenda zvizhinji. Alright. Aiwa. Totenda nekupura kwakanaka. Kuti muri yeZimbabwe uye kuna sekuru Gosvi vanobatsira vanhu. Musaswere muchitambudzika namatambudziko mazhinji. Uye kuna sekuru Gosvi kuno kwaziko vanobatsira matambudziko mazhinji kuno. Tatenda zvangu. Mungagona here kutizivisa kuti ndechipi chaicho chamakanyatsobatsirwa chamuri kuti mukutenda nhasi? Bongo ndingatanga ndiri inini. Ndiri munhu anoshandirawo makambani efoja. Zvandinoshandira makambani efoja, ndiri munhu anga akangodzingwawo basa zvisina tsarukano. Ndiri munhu kuti gore rega rega ndinodaidzwa ndichirenewal contract. Saka kubva 2024 ndanga ndisina kumbobvira ndakazombodaidzwa ko takangomiswa zvandisinganzwisisa kuti basa ndamiswa sei. Saka nekutenderera nekutsvagawo kuti ndingabatsirike sei ndakamboedzawo kuenda kwakawanda kunonamatirwa kunodii takaedza zvakawanda. Ndakatozonyeverwawo nemhuri yangu kuti tingatsvage nzira iri kure muno mudunhu medu muno muna chiremba vakauya kuno kutanga tadiwi timbosvikapo sezvo tiri kuona pari kungobatsirwawo vanhu. Kwakuuya pano pasekuru Gosvi pano. Ndiri kutonetsekawo kuti gore rineri ndakaona meseji yatopinda mufoni kuti ndiri kudiwawo kuti nditange basa musi wa5 March. Tobva kambani inenge yavhura kureva kuTSF tobva kuSales Floor. Ndakaona meseji yatopinda kuti ndiri kudiwawo panotorwawo vamwe. Izvozvo ndo zvandinoda kunyanya kutenda pabasa rasekuru Gosvi. Munozviziva kuti vanhu vechirume tinonetsa kunzwisisa kurapa. Asi ukaona munhu wemurume akusumuka akuuya ari iye, ndatombotanga ndatungamidza madzimai. Ini ndotozoti ndoteerawo mumashure. Saka inini ndine zvandakabatsirwa zvandiri kuona nezvandatotarisira kuti upenyu hwangu hwakutozoshanduka. Sekuru Gosvi pano vanobatsira mune zvakasiyana siyana. Ndinoti kune vanodawo zvemabasa nekuti ndakabatsirwa. Amai, ndiri kunzwa kuti ndimi makazonyevera baba kuti munogona kuenda kuna chiremba munobatsirwa. Mukaona munhu akuzosimba kudaro, ane zvaakanzwa kana kuti zvaakaona kana kuti zvakaitika kwaari, hamungatiudzewo ndechipi chakapa kuti baba muzovati chimbosvikai kudare kwasekuru? Chokwadi. Ndina sauhira wangu anga ane dambudziko, anga ane urwere hwemudumbu. Saka paakauya kuna sekuru Gosvi achizobatsirwa nekuzivawo mararamiro nemamiro anga akaitwa zvinhu kumba kwangu, akandidaidzawo ndikauya kuno kwasekuru Gosvi tikaonawo kubatsirika. Muti anga ane chirwere mudumbu, chirwere rudzi? Anga ane udyiswa hwanga
uri mudumbu make. Saka munhu aitamudza zvokuti kana kudya ngasisakwanise kudya. Kuti akangoda kuti dye mudumbu mairwadza. Chikafu chaadya chepamotorutsa amhanya kuchimbuzi. Saka kwai kunoko akarapwa. Mudumbu make aiwa zvinosvikana nekutosimba zvisingaiti. Saka aiwa sekuru Gushu patakauya nedambudziko. Vanhu zvizvo zvakaoma okumba. Aiwa totonoti kaupenyu kedu kachinja. Tabva kuno kwasekuru Gushu. Alright. Handizivi kana mune mashoko ekupedzisira amuda kutaura kuna sekuru. Mashoko tinawo. Tinokurudzira kuti mhuri yeZimbabwe kana manga musati mazivawo patsime pari kubatsirwa vanhu kubva parizvino izvi, chitozivai kuti kuno kwaZiko tine chiremba wedu sekuru Gushu vari kubatsira mumatambudziko akasiyana siyana. Ndatenda hangu. Inewo ndikudo kutiwo kune mhuri yeZimbabwe, kuna vana amai musanetseke muri mudzimba umu. Tozva kuti zvinhu zvinooma, zvinorema, matambudziko ese iwaya uyai nawo kuno kwasekuru Gushu muzobatsirika. Mangwana munozowo muchapupurawo kuti sekuru Gushu aiwa ndichiremba vanobatsira. Tatenda.